Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Anzi munofara hero vazukuru vangu. Anzi panodzvewa panenge patsikwa nasekuru tasu. Panowanika chinosara takateerera nditika. Panowanika anza. Pamabasa awo ese avanoita teteguru tasu. Pane chinozobuda pamberi takateerera nditika. Ndakakutarisai vazukuru vangu.
zinango nkope ndalo kuyamba kubwera hanzi dzimwe fesi idzi hadzisi akasike kutanga kuuya ndichitarisa dzimwe fesi dzakambouya kumashure uku akasike kutanga kuuya vazukuru nekuda kwematambudziko ikwenhamo nematambudziko amukusangana nawo ndikakuyangana machoka patari muchikotama muchikozha kuti tingane tani tingane tesari tiwane bvuto tingane tani tiwane zavuko tingane tani asi zvinhu zvikusokoneza ndaona matora nguva yakakura vazukuru mafamba nzvimbo dzakawanda maprofita mumadzin'anga muchifambira iyo nhau yekuti manetseka mukati memusha nekuda kwemweya wekunetsai mukati mekurarama nekuda kwekusaziva zvimwe zvaiitika mukati mekurarama kwenyu kwenyama paukama hwenyu asi makauya panapa vamwe ndikakubatsirai vamwe vanyowani izvezvi ndikakuyangana apa ubari pariba hai ndichitarisa kugara kwamakaita ukama hapana kanango familia yavo inango familia yachi hanzi vamwe vane hama dzavo vamwe vane hama dzavo hakusi kuti mhuri imwe chete kugara kwamakaita kuvazukuru vangu ine ndinotatu zvanzi ini ndinoitwa teteguru tasvu kana makambonzwa zita ndini ndinoitwa sekuru tasvu vacho anango kuyamba kupesana ine vanango munabwera kale apa zita ndiri kuritaurira nekuda kwekuti kune vamwe vakambouya kumashure vanondiziva kune vamwe vanyowani vauya nhasi ndova ndiri kutaurira kuti ndini ndinoitwa teteguru tasvu ndikayambe kuyangana apa nkope dzandikurangarira pana Josefa rini hanzi ndichitaura kugara kwamakaita pane mafesi handichiri kuziva pana naJosefi kapa iwe Josefa una mtwino wako iyo Josefi une mtwino wako ari kutwino wako uri tani wakadi muzukuru wangu ndivyo makadii sekuru uri Jona iyo ndiwe George George kaya nana nume nanumena sakana anarasika katishoti saka tirikunzwa kuti makambouya makadii kuti ndanani vakatisiwaona kuti vakambouya ndazoziva mazita apa nefeasi nemuzana mizana hanzi apa pane muzukuru wangu anonzi Nefeasi akambouya ndomunga ndinomuziva nechivanga adayikwambadza apa baba mkumana nyaya kumamadzi muzukuru wangu anonzi Nefeasi anoona doro zvakanyanya ndosaka ndakakurumidza kumuziva nechivanga chiri pahuma nyedemoadhapa iyo Robert ndoakanarapasha nome ndopo ndinomeni mumba apa lero yangani pafisi pake pakufara adabwera angadatsamwa nankani yamnini wake John handisaone fesi yake inomeni yakabakanoka pakutanga pepe aite anga akatsamwa zvisingaite nekuda kwemunin'ina wake anonzi John ndosakanakana mushaya kasi asi payanga akatsamwa ukona khala balaita John akati pakati apo pamangwe pauyo panomeni John akati pakati pa apa hanzi kugara kwavakaita uku pana anonzi John asi ipapa anga ari pakati pematwins naNefeasi ungofana muri kunzwa mashoko imwe pamudabwera pano paye indichireva maanonge ndikureva bodza hanzi ini vazukuru vangu muchiuya panapa ndichikutaura nhau yenyu pakutanga pamakauya paya mamusingagutsikani maiona kunge ndiri kukunyeperai sankani anofana kucheza asi nhau yandoda kuti nditaure nemi vazukuru vangu izvezvi chandikufarira apa chinhu chandikunyanya zvinezvi mudapata makwana angu refridati ndakakupai mushonga mabva panapa ndakakudzai kuti muende nawo mushonga munoshandisa soso makashandisa mushonga wangu zveshuwa yangana paseja yanga apa ndozvachiitika lero hanzi ndo zvinhu zvandakakupirai mushonga zvandaitarisira pagirazi rangu ndo zvabuda futi zvakaita nhasi uno ndipakupasai makwana ndokoti mukakonze kumaini kukasoso hanzi andira muchibva panapa ndina kukupai mushonga here wekuti muende kumamaini kunonzi kukasoso kuti munogadzira ikoko uyu munhu ari kucheza nefara yake uyaitwa John hanzi munhu wandikutaura zita rake nhasi uno anonzi John uyu
ndo dzina rapai wanu ndo futi zvakare zita rababa venyu. uyu munhu kuda musowa pana treasure anoshi Anzi munhu wandikutaura nezvake John uyu makamushayiwa pane makore anoita 3. izori Handisizvo here? ndinokani yanda kuzani mwe ndikati mukutaura zvinhu zvinofana kubereka imwe Zvino honai nhau ino pamakabva panapa ndakakupai mushonga kuti munoshandisa mashandisiro ekuita. Ndichida kuti munhu akaita zvaakaita kukasoso kwamukanogadzira kuti munhu yeye auye kwamuri mugone kufamba naye. izori Handisizvo zviro ndakakutaurai. iwe Joseph Iyo Joseph. makotsa makwara kuoro udindi kumaini Hanzi maenda kumakomba kunogadzira mushonga kukasoso. mudakara ninge treasure Hamusi munenge makagara 3 days chete. Ndizvo sekuru. muri kuona vanhu vachibwera usagara pamwe pano vanhu vakuziva kuti mapondogara pasi pemutengo Hanzi hamunakuona vanhu here vachiuya mumwe nemumwe vachiyazogara pamba penyu vamusingazivi vachiyazogara pasi pemuti. iwe vanzindoraya makuona vantu Ndizvo sekuru. Handiti ndiwo katanga kuona vanhu kayo. Ndizvo chaizvo. ava ndifuna kupinda nekutsogoro kwako pamwono ndifuna kuti ucheze kuti paudona vanhu vachigara pamutengo uda kuita dani Hanzi zvino handichadi kuramba ndichikumhanyira kumberi nekuti uriko. Ndinoda kuti uchitsanangura kubva panhau yandikutaura kuti pawakaona vanhu vauya pamba penyu pamuti vagere pamba wakafungei kana kuti makataura kuti Ndizvo sekuru. Zvishwaka ndakasvika ana mukoma wangu asipo. Ndikangosvika ndikaona vanhu vanga vakagara pasi pemuti. Vakagara pasi pemuti. Ina zvinoda kutikachamadza sezvo zvinhu ndakachizara namafambiro atanga taita. Saka pandakazoona vanhu ndokupumuna pumo pamwono tunacheza fara imwono ambodekara pumana mpumo ambodekara pamwono alright sebo. ndifuna zocheza naye ndichamchemera acheze nkani yake Zvanzi ndichampuma nempumu ombodzikama zvakanaka. Ndoda kuti nditaure nyaya zvakanaka nekuti mweya wengozi uyu. chamchemera chichino ndifuna kuti acheze iwe nawo kumanika munyendo Ndada kudzinga mweya wombomira wombozorodza ndichaishedza zvakanaka usaturike makumbo ako muzukuru. aya ndikudziva kana ndopinda matare kakomana makirasi Ndinokuzivai muri vakomana vemaklaks hamuzive zvematare kai. Matare hamuturike makumbo muzukuru. Maratidza kuti muri vatsva handiti. right pona bva vanhu vako udaita dani pandakaona pasi pemuti mukoma wangu asipo. Vesazikoma wangu wangu asipo. Ndakatanga kutsvaga toenda kupi. Ndakavatsvaga ndakati wakokorodza ndobvauya panzvimbo. Ndikati anomukoma. Pandamuchifamba ndasvika pasi pemuti pai ndaona pane vanhu vaenzi. Pamwe. Saka imwe ndimudasara nemukara pamwe padafira madhara Ndimi makasara muri kugara pakafira baba ve. hongu sekuru. Saka pandakasvika mukoma akadzorawo matano zvanzi hazvidi kuti pamba pasina pa isusu nyaya dzedu tidzibvunzane tega. Handitotora sabhuku. Zvishoo takatora sabhuku. Sabhuku akati saka mafunga sei nenyaya iyi. Tikati no nyaya zvekutaurisa hatina. Bozi isusu takatofamba tichitsvaga chikonzero chii chakaitika. Saka vanhu vedu havatovaziva. Isusu takuchidzokera kwasekuru. Ndokwatienda topedzana nenyaya yedu. right chabwino dikira ipapo pamuda cheza naridheri adapoita makanika ridheri Hanzi mimi pamakakurukura nasabhuku. Sabhuku akatomboita nharo. chabwino so tupitirana so uwana uyu musikana uyu akurira sofana adagona Zvino musikana akarara, musikana ari kuchema uyo akarara pawo. nkani iri kupariwa na uyu Nhau haina kuparwa naiye agere apa akarara pawo. anapara nkani achitwa tongai Muridzi wenhau akakoromora nhau iye anonzi Tongai, ainzi Tongai. tongai chivhembe Tongai vhembe. imi ndimoko vhembe kana Muri wakavhembe kamwacho. imi muri atatu patane manja rani muri atatu muri Hanzi mimi muri 3 muri kokupedzisira batane maoko makadaro. apa ndikuona pana Steven ka Steven ndiko Ndiani ani Steven? tongai angari wana Tongai angarani wako iyo. Mningina wangu. tongai angari pakati pako na uyo ndwani Ndini Joao Vembe. Joao tongai angari pakati penu ka Tongai angari pakati penyu ka iyo na Joao. tongai ndikayangana firi akadafa ita zomsara Hanzi ndichitarisa zvino kufa kwakaita Tongai hapo haasi kurarama izvezvi. Akafa asi Tongai kufa kwakaita akafa achipenga. Ndizvo sekuru. tongai akari na friend na shamwari na John Hanzi Tongai aitamba nemukomana anzi John.
Ndizvo sekuru. Akabwera kumwe kwanu, achibwera kumwe kwavo, vantu vaifurendana. Hanzi vanhu vaitofambidzana kuti vakamboya kumusha kwenyu John naTongai John naTongai futi ozomboenda kwawananhingirini kumusha kwavo vanhu vaiwirirana. Ndizvo Asi chikuru. imwe mamusingadziwe kumwe kwa ava vasingadziwe kumwe kwanu. Imwe muri kuchoka kwari yatoto. Hanzi mamwe vakubva kari yatotere. Ndizvo chaimira sikuta mbokari yatoto kwani. Muri yambuka madzi. Hanzi munotoyambuka mvura. Chokwadi sekuru, chokwadi. Imamwadi ari mabhoti aya mamwadi. Chokwadi sekuru, chokwadi. Okay. Akana pasha hapo. Iwe itasoma njalo. Iwe tambarudza maoko ako mukomana mudiki. Pega. Iwe uya anagona ni mai wako ka. Iyo ari kokupedzisira akarara ndime yako rege. Ndandoerege. Uyu nawe namo. Hanzi asi nhamwe here akarara kasi. Ndiyo. Rero mumanyera, dama patulira pa farm ita bwino. Hanzi nhasi mapanyera ingadai mapaitira weti pafava zvaita zvakanaka. Kuti imwe mbare pano ndine, ndafuna kukuuzani verdade. Hanzi ndakuda kuti ndikutaurirei kuti kuuya kwamaita panapa ndindakakushedzai ndakukubudirai pachena kuti muchiziva kuti hamusi maita kuti muuye panapa. Imwe pamudabwera kwani muri pafamba na minyendo ade thresh dia kufika kumwe kwavo. Hanzi mimi muchibva kumusha kwenyu hamuzi makafamba nemakumbo netsoka kufamba netsoka kuita 3 days muri murodhi kufamba kuya kumusha kweyava. Takafamba netsoka short. Asi matransport machane maizona uya ramba kupakisa mgarimoto. Asi matransport maimaona asi yairamba kukwira motikari. Akalamba izvo kumakumbo kutori nezvironda kumakumbo. Kwamba mudabwera na mashibomba uona ava ndakapasa mankwara kuti mukampedza munhu akabwera emuzore mankwara maso anofuma kupakisa machibomba aripo kupakisa. Achona nhasi unoyu pawakabva kunoku pandakavaudza mashandisiro emushonga ndakavapa mushonga zvakare kuti makaona munhu achauya pamba penyu anokwanisa anokwanisa kuti atye kuti afambe nemi kuti mukwanise kuuya kunoku. Asi ndakavapa mushonga wokuti anokwanisa kumuzora kuti akamuzora moya naye kunoku. Ona kwese kwairamba kukwira matransport asi nhasi unoyu paakapiwa mushonga paangozora mushonga fese yake makwanisa kukwira mabhazi kuya kuno kusvika panapa. Shuwa sekuru, shuwa chokwadi. Nomen. Ine. Ndifanira kupitira kutsogoro. Kana munacheza huko, ndifuna kuti tichemere mpepo yebwere icheze. Uyu John ngwani imwe kuti adafatani asifoka adachita. Ine ndifuna kukuuzani. Uyu Tongai, uyu John aita taoro. Uyu Tongai adamba kuti John apata oro nyinji. Kubwera na wangu mabandidu mawili, matatu. Kumupa, kumkanda mazi, mamba. Kumutengera cha oroya. Amtengera oroya irazotenga futi na anangu. Akutorera kumwana Tongai. Ungafana? Anchona ili wazukuru wangu nau uyu kandwa mazi. Zinango ntindi kujiona nyangoko. Azinango zidasala. Satifuna ati hapa aleweka kuti ndili paponi. Lodi masofieri mazi. Mukutamanga matengo na poni. Mukuzwani kuti zitopita na mulunga muponi. So, tufuna ati tichembere mpepo ileve. Kupita kwa dachita, kufamu kwa daita kuoro, kupaya kwa dachita, kudhamana chinchino, kutayari paponi. Chitopea? Mkamba sekuru, ndisisa. saka nhasi unoyu handichadi kuti ndikumhanyirei pamberi vazukuru vangu. Basa rangu inini ndakaita basa rangu rekuti ndakakupai mushonga wokuti mukwanise kusvika panzvimbo iyoyo yakafira mukomana ainzi John. Asi ndoda kuti ndikutaurirei mukomana ainzi John aitamba naTongai. Mukomana ainzi John akaurayiwa naTongai. Tongai aitamba naJohn. Tongai ndobva John akaona goridhe kwaaita zvegoridhe ikoko. Awana goridhe rakawanda. Tongai ndobva aronga nevamwe vake 2 kurongera John kuti vamuuraye John. Vauraye John ndobva mutorera goridhe. Goridhe rere Tongai haana zvaakazoita naro zvakare. Akazotorerwawo futi nevamwe vake. Saka zvandoda kuti ndiite, ndoda kuti ndishedze mhepo. Handichadi kuti ndikumhanyirei pamberi. Mhepo itsanangure yega kuti chii chakaitika. Ichikuudzai nzvimbo dzamunoziva imimi. Moyo unozimba chiti wanangu Mumu unotititi wanangu moyo unozimba wanangu mumu unotititi wanangu moyo unozimba wanangu mumu unotititi moyo unozimba mumu unotititi moyo unozimba mumu unotititi moyo unozimba
moyo unoti titi, titi akabaya moyo unodzinga wonde, wena wangu moyo unoti titi, ngaiwe moyo unodzinga wonde, kura ya joti moyo unoti titi, ngaiwe moyo unodzinga wonde, kura ya joni moyo unoti titi, moyo unodzinga wonde, moyo unoti titi, moyo unodzinga wonde. Ngaitaure mhepo iye isunungure dzinza isunungure vamwe ngaichiregedza kuramba ichichema hashangadzite shoma ichiregedza kuramba uchichema zvikunzikwa ngadzitsikire shungu zvikunzika kuti wakaurayiwa tinokumbirawo kuno masvika kwasawira mugone kubatsirika muraita soti manje pambodabwera kumwe kwamafuna kuwambadzo kai hanzi makaita laki chaizvo imi ana zhwawo zvekuti kwama makaenda kumusha uku mamuda kutoiswa demo mada kutotemwa nedemo chokwadi vakatopana nebulire tsono vaka vasina kuwirirana sekushua timbe john john ndiye john chitaura tinzwe ndakaurayiwa ndichizvichandira namaoko angu ndiri mukasosha mwari yangu chaito ngai kunditsvagira jenga kundiura anakubayira jani akandibayira goridhe yangu ndoyakandiurayira goridhe yangu chakandiurayira hapana chandikuziva kuti ndakamutadzirei asi ndakazongoona kuende shamwari dzake dzitatu achivazondibaya vanga vari 3 ndanani vamwe vachiva Pangamanana Matthew, tongai ndiye akatora mupini akandiponza. Lameki na Matthew, tongai ndiye akatora mupini akakuuraya. Akandiuraya akanditora goridhe yangu. Kuvaimba nayo. yaisvika kumamari goridhe Anga inosvika kana kuma-73. mamari 73. Hanzi yaisvika kuma 130,000. 130,000. Mari yangu yanga yakawandisa. Yanga yakawanda ndarawandisa mhuri dzandakasiyiwa namai vangu. akuponda vachibva vakuita sei Vakanditakura pabvudzi vakaenda kutembedzana vaenda kundikanda mudhamu murwizi. Inoitwa naZambezi. mukumva abare areka muzambezi pamija wangu Mukunza hama dzacho. Ndataura paya kuti hama yenyu yakaisa muZambezi yakadyiwa nanyakoko kwakasara mamwe mapadzi. iwe pada kupa apa tikayang'ana pazhura thrash anoji tsopano chikuchitika ava mtima ukarene pamvuto vafuna kudziva kuti family yedu kana dafa ife tafuna kuti penango pana fupa rimozi penango pana chani titenge tikoyambo pana madhara ndidziwe kuti wadu waparara ndidzo lini Ndiriko ndinokupera. Ndiriko kana John saka pano nhau iriko panapa yandakashedzera chafambirwa nemhuri yako ndechekuti mhuri yako iri kuziva kuti wakashayika kwe3 years hausi kuzikana kuti uri kupi saka pane zvinezvi vari kuziva kuti wakafa asi wada kuti vazivewo pane mabhonzo ako wakwanise kukuchengetawo mumusha makachengetawo John sadzita unowababa apa udamara uri umara apa wakapera here kana kuti hauna kupera ndiriko ndakatakova muna Zambezi ndakaendesa karwizi kanozinyama huku ndakatsama nditoripo so pane chigutsa chebreki chemoyo nditoripo so kutonditakura kana izvezvi so ndinofamba nemakumbo angu tichienda ndichikuratidza pandiri hanzi akakandwa muZambezi akatakurwa kubva mune Zambezi imomo akadhonzerwa kukarwizi kanonzi kukamwa huku pane chimuti chakatemwa chakatsva nemoto ndononzi chitsiga ichocho adidi chitsiga chemumvura chakapera chiri mumapeto merwizi pane zvimatsama sondo pandiri handina kupera ndiriko handi muri kuzvinzwa here hama dzacho zvanzi hama yenyu John haana kupera akanokandwa murwizi rinonzi Zambezi akandwa murwizi rinonzi Zambezi iroro akadhonzwa kuuya mukarwizi kanonzi kamwa huku mune chitsiga chiri mumvura imomo ndo pane mamwe mapatsi ake John
Asi ndikayangana yo inango idajona nyankoko. Hanzi ndichitarisa mumwiri wakadyiwa nemakarwe ka. Ndakajiona saiti. Ndiriko ndakatojiona saiti. Chakanduraira tongai achachiona. Achachiona chakanduraira tongai achachiona. Ya. Mukumba imwe muri wa bebe. Achachiona chakanduraira tongai achachiona. Ula usoferi familia yanu. Amenyi uri kutambura zvakanyanya muri wakana vhembe. Ichokwadi chocho. Nama uri kutambura Apa zvakanyanya. tichidani. Muzati kumara kwangozi kuiripa. Hanzi apa zvino toita sei? Nama ari kutambura apa toita sei? Munozviziva mutemo wengozi kupera kwayo kuireipa. Saka toita sei? Ndosaka tawe kuti mutiyananise ndimi muchakwanisa kuti mutikumbire mulipo achitizive tolipa zvingani tolipa chii. Ayo ngareka inawe ndinga payona. Aiwa akafa anofanira kutaura ega nekuti sekuru havasiri vakaurayiwa. Iye John ndenga ataura ega. Nawe kuita ukasha, unokata ukasha lidziva dani. Chirega kuita hasha John. Wabwera kwaendesa bwira. Chirega kuchema John zvino kwauya ndikasahwira chiregedza kuchema nakakuyamure. Ndini zvakare ndakaita kuti uwanike pauri papo hama dzako dzavaya panapa. Unodziva ana Bhemba. Unongoziva ana Bhemba Kuti iwe wabwera kare uchipata muima wachikutsipika. hanzi unoziva kuti waitombouya musha mawo asi iwo yekutsipika. Akanditadzirira handina dzinza nawo kana mutombo nawo ndina. Ana Bhembe, maitsipika kangozi. Tsipikire nano. Maitsipikire. Nditsipikire chino kama nawo here. Hanzi maitsipikire. Uona iwe nomeni. Tachiona. Nomeni. Irera unze nomeni. Iwe John sumuka John. John simuka John. Ramuka John. Simuka John. Ramuka John. Simuka tone John. Simuka tone John. Ramuka iwe. Hanzi simuka na tete guru John. Mukona mfeka wadachita. Kurembedza mabhuruku nawe ndokupfeka waita John. Hanzi tachitarisa muone kana mupfekero waakaita nokurembedza mabhurugwa asi hazvisiri zvaita mumwenyere John. Mukoma wangu nomeni. Ndakaurayiwa. Ndida kuenda kuna zvapa namda. Ndukunza muning'ina. Ndekutsvaga muning'ina. Ndekutsvaga. Takabvira kare kutsvaga. Kusvika kuya kuno kunobatsiriwa. Kutokushaya kuti uri papi. Chingoti uri kugombe. Tasingazoti wakabayiwa isu. Hapana chatamboziva kana kuti wakabayiwa. Ukona apa mtsikana ana masi. Takauya pano tikabatsiriwa. Tikaenda kunoita zvatanga tichiita kuti tikwanise kuti wewe usimuke. Utiudze pauri. Mukochi zafuna ripo chani. Achimubvunza kuti Unoda kuripo chini ngimuning'ina. Kuripiwa kulimi mfuna kuripiwa ndo muntu. Imudatizemwa machi mamfa. hanzi kana ng'ombe 100 kana ng'ombe 41 anaja ndo muntu anenge adzoka John. achiona ikavazukuru ona makumhanyira kuripwa kunyange makanzi mombe 100 kuripwa ndo munhu here. Asi kuti nini kulipwa inani sikule ndengora kuti mukoma wangu adzorere chete. Zviripo izvo kuti gute mombe kana kuguta mali nhasi ndoipedza. Mukoma edzai kuzorerawo koma. Please mukoma. Ndakabaya mwana Stephen namanja bana kutomborwara. Iwe Stephen mwana wakalipa ufa. Akafa chokwadi. Samu kuti nako kakasarusa. hanzi handiti makunzwa naStephen. Mwana wako ona akafa saka makuti kuti ngozi iri musha menyi. Vanobika nena. Ngozi kumbrawo sekuru batsirewo kalenda kulipiwa. Kwemi maimboitsipika sei imuchizoti Akari ngozi. ngombe matsipika tani. Sekumashure memboitsipika. Mashure kuti sitika. Yo zvore waona kuti ngane chironda cho. Mbora mako bora. Tandwa sekulu. Unoreva. Mumashure mutembofamba mung'anga nemaprofita. Vachititi ngozi munogona kupera naende zvishua. Ini namukoma wangu tasara tiri 2. Kwafa wangani? Kwakafa 3. Mwana wendo wechi4 mwana mukoma. Ane 1 years. Saka taifamba mumaprofita madzibaba kitibatsira pamwe pacho taifamba mung'anga pamwe pacho zvanga zvisingaiti zvimombe dzasara dzishoma dzingobhadhariswa zvimwe zvacho zvisingaiti. Pane madzibaba Joa
ndo watikaendera kutanga kwezvinhu zvigore rapera ndo watikaendera chiti hazvinetse ukapa kutanga pacho akamboburusa batiti hazvinetse kuda mombe 3 John aiwa madzibaba watikaendera avhare ngozi avhare ngozi saka bhataenda baibai nemombe dziri tikatenda tichita dzitina bhataenda kuwe akatitakurisa kuti munosvika pano pamusika panowanda vanhu baibai mutoda jecha nedombo muinazve kunoko takatakura kuti madhaga aya nedombo bhataenda naro bhatitengesa huku yeblack bhataenda kurwizi bhaanoenda kunouraya huku yeropa bhasi apa pane madhaga yaye ekumusika yaye nedombo riri bhatiti zvapera ende shuwa tikamboita madays sisi wangu warumba kwavo nemurume wavo sati zvatanga pazvikatanga tsana wakatozuva chiti nini handichakwanisana nasisi wenyu torai wenyu sisi ndopakawai nemwana wavo mukomana takutogara nawo tisu tatambura sekuti tibatsirei please mwara wangozi kuiripa hanzi zvinokupera kwengozi kuiripa ende ine zvimarareni muvanhu kana neni chaiye hazvifani kuperera panapa kumaramara funani mapfupa ake uyu apinda kayangize mapfupa yake kufamia zake mapfupa atengewa aikwe mui ndokumara kwake kuripa kungaripe asi kuripa ndokuti uyu afa mtima akuyangizari pana mapfupa hanzi zvino kuripa mucharipa asi kana maripa ndekwekuti muri kuripa kuti mupfaise mwoyo wake kuti iye agone kukusimudzai kubva kupa kwenyu kuti mugone kuenda ikoko kunhirini kuna Zambezi pane mutumbi wake akuratidzei mutumbi wake saka munofanira kuripa ngozi tandwa sekuru tandwa nekuti dzinza racho rikutotarisirawo kuti mutumbi wayo vagone kuuisawo pakavigwa vamwe wavo. iwe John zvino munopfarisa mtima wa familia zako ufuna jani hanzi John zvekupfaisa mwoyo yehama dzako uri kudei nhasi unoyu Ndoda mama vaivi nemusikana sotaroro ndakava ndisina mwana nini ndotangira ipapi ndikuda musikana nemombe 5 asinazvo zvaahambiri mungafara tandwa sekuru andofuna yani zvanzi ndiri kudeizve mombe 5 nemusikana mwana saona John iwe uri kudarira asawira rasekuru tatate chikuru tazvo handiti ka hapana here chimwe chaungaite kuti pamwanasikana apo porega kuendeswa mwanasikana nekuti tichitarisa mitemo yenyika haichabvumira izvozvo asi iwewe ikodzero dzako dzekuti uripwe chii chingabviswe mwanasikana uyu chotsiva mwanasikana chouya panzvimbo iyoyo kuti munhu angapagara kungozi nichita rini hani nekuti munhu anoripwa kumusha kwevamwe mazuva ano zvaakunetsa ini ndiri kuda kuripwa ndati ndiri kuda mombe 5 nemusikana asina mazamu asati aroda tatatwa murume ndozvandiri kureva epa imwe mudabara tsikana hanzi zvino ana Joao mune mwanasikana Wanasikana hatina wesa kapera kuona. zvino kuti kana mhandara ininji hanzi chinzai munzwe nhasi mhandara asina mazamu kuti ukapinda nemunyumba vakurira kuzati uko zvayamba ndakafa kani hanzi zvino pakudiwa mhandara yekuti vakapinda mumba munozonzwa nekuchema kutoti auku zvatanga zvino hakuna vanasikana kana iJohn ndipe 10 wakutaura manje ndiende wakutaura manje pana mapfupa yanga ndoaratidze wakutaura manje uda mombe 10 pana mapfupa yanga ndoaratidze wakabata mombe idzo dzekunoita mazvinzwaka asina ndota ndiende hanzi zvemwanasikana tobvisa asi mombe 10 munoratidza pane mutumbi apa chitariso mpepe yareva chimai masimba abwere timboita mangisa apite kunja ambangana chikafu ndikayangana pa ana single day nayo kudya shuwa so ndoda kutokumbira kuti tibatsire kuti musisweda kwanise kudya kubva zvatanga asati adya zvino sekuru chemana muda kuona masimba panza marasha emaende kuchinaita aye zvanzi ndishedzere munhu awene marasha mhepo imbodzingwa sari ndicheza nemene kudzedzo kuchita tisare chitaura nemi ndikudze zvikiita mutumbi watambura nenzara kumazuva akati ini mvudzi wangu unodzoka kumhuri yekwana tonga ona pembe ikona pembe maitsipika ngozi kuti zite sei
imi muchipera Wani marasha. muchienda kun'anga muchibvisa mombe ende zvimunzwa mombe dzakutaurwa mukudza mombe dzamakabvisa muchidzula kutsipika ngozi apa dzavanachoza zvisvika kumavhitika Robert Hanzi apa dzavakabvisa Robert dzasvika kuma-20. Mari yangu yakandiurayira inodarika mombe dzadzo. hani munzwa mari yakamurayira iri kudarika mombe dzachachi imi makabvisa mombe dzinodarika kuma-20 kuda kutsipika ngozi ezvinezvi ngozi inoda mombe 10 chamaitsipikira ngozi chi chamaida kuikora chamaitsipikira chi vaipinda kuvanhu nakudzazvaakone Hanzi vaenda kwavaenda kuti vabatsirwe vasingazive kuti zvaibva kuna ani nekuti akauraya nditonga akafawo futi. hai sekuru asi ngozi alright kwamainobatsirwa mainzi chi nekuti ngozi yaita chi yanga singarevi Yanga isingazauri. alright okay alright Robert uramboraura Hanzi wakamboredza here Robert? wangu sekuru unoona hove dzichijira wati apa pana gwaya apa pana chani asi wakana ungona kubudisa kapende kadikidikisa uchiona pachira mabottle fish saka vaenda zvinhu zvavasingazivi zviri kupana pano Hanziona Robert zvaangofanira. ina mungu aida kubudisa John abata kuramba mvura Otapo. ekuti umusoro wake Otapo. nyama dzakanaka kutsva yabvarenji iwe ramuka choka ngapumule uyo ngapumule pano pamwe pabwera pano Hanzi zvinopamba pawauya ndipatasvo. pagwirisha wakuenda iwe Enda zvako ndiwe une iwe gaenda. wakuenda vasikana Enda zvako ndiwe une iwe gaenda. wona vakuenda vamana Enda zvako ndiwe une iwe gaenda. vakuenda kusina vamwe Enda zvako ndiwe une iwe gaenda. wenda kabayirwa pfuma Enda zvako ndiwe une iwe gaenda. wenda kabayirwa kucheneka Enda zvako ndiwe une iwe gaenda. Yeah! ngasimudziwe apinde panja apinde kwaakazi uko ang'anirwe matamishi ambuya pang'ono ticheze tikani pinde kutsogoro fungurani utsinga uchoka banza takuchirangani nyuche Achivhurai dhoo utsi ubude panze muchimusimudza aende kurumu azorora atsvagirwe abikirwe chikafu agadzirwe chikafu tukurukure nhau yenyu zvakanaka. ramusai masimbaini panze iwe sunzanda dzenyu choka banza Tisimudze hazva dzenyu muisimudze panze. achiora pari pari banza Achoro. kaita mange Anya. era nawo muvagadzire chikafu batsana matizo Bazana na matizora. maoma matemukamwa Mamati mukama kuti ndiri kutenda sekuru kana ndichaita ngozi ndini nanga ndafunga mweya wokungoti nditoitawo zvakangoita hama yavo kune hama yedu nanga kufunga kungodzorerawo ndichiperera ipapo ndikutenda stereki sekuru ndakaona Stephen ndanga ndakagumbuka chaizvo ndikutenda sekuru apa ngozi imperani na ngozi ukaponda iwo nakuponda zvichita Hanzi manje ona ngozi haipedzwe unokuita sei nekudzorerawo zvakaitwa nemumwe unenge uchitowedzera ngozi pane imwe. Ngozi inopera nekuita sei nekuripwa. Zvinozoitawo here kuti iwo waurayirwa wobva waurayawo.
zvinoita sekubosi takaluza munhu because timanzwa mari yatawa yacho ndotaura kuno kusotofambawo nemota apa toritana chikete yacho zvikuchigumbura maningi ndisamone tafamba stereki daiva pasina auya kunorwarisa munin'ino hatiuswa kutema nedemo kufamba naye chingoti hameno chichikuitika kusvika tazvibata kunoku mbari dzakawanda dzaparata nekufamba nemwana imwe ng'ombe dheshi dzomunadzo hanzi mimana zvavo mombe 10 munadzo here Mombe 10 hatina. hamusi makorokoza Ayo. okorokoza ni tongai Eh. anga ari tongai apa ine za munhu mukuru hanzi zvino inini sati teguru tasvo ndiri pakati kuriyarira kukutandizani kufamilia yamudapa hanzi ndiri pakati penyu mimi ndiri sahwira wenyu kuti ndikwanise kuchema-chema kwakauraya kwakaparwa ngozi nehama yenyu hama yenyu yekupa Zvati sekuru tibatsire baba. wamba karanatakaifuna handinowanzwa here kuti ngozi yataura yega kuti yaida mombe nemusikana asati aita mazamu ine nambepeteza rakadai mwana tsikana kulibe asi ini ndakakwanisa kutaura nemhepo kuti aiwa takuchikumbira kuti mwana musikana abviswa apa iye kati ng'ombe dheshi iyo mhepo yakataura zvakare yega kuti iri kuda mombe 10 so ndifuna imi mukayangane sete saka ndakuda kuti imi mana zhwawo muchidzokera munotsvaga mombe 7 Hatinotsvaga. apa sete apa kana mukarepera izvirwa imwezvo asi pa7 idzodzo kunyange makataura kuti imimi hamuna apa handingakwanisi kuzokubatsira iyo makatadzawo kuzobuditsa mombe 7 mheno zvava kwamuri tinotomiramira Torumiramira sekuru kutapera. matirani mukupangana nyana hanzi mati kuti ndikapika zezeka muri kutaura sekuru kutaura kwenyu tikukunza soipapa kunoku 7 dzikutotishomekera basi so takungotenda kuti ndisekuru akaona ine ndakonza kuti imwe mwana mapfupa ndiri pokubhagarisani ine ndafuna kuchajani manje kuti muwana mapfupa manje hanzi honai ini ndoda kugadzira kuti imi mukwanise kuona mabhonzo enyu emutumbi wenyu handina kukubhadharisai asi chionai nhasi unoyu ndada kukubhadharisai kuti muchinotora mapfupa enyu zvichida zvinoita here aiwa ndosaka tatenda sekuru kuti tatonza tabvuma ng'ombe 7 ndimi ndevataura vari vega zvanga zvisingaiti inzwayana nome ava vasiro vakauraya akauraya ndi tongai tongai akafa ava vakatosiya vasikirwa moto muziso handiti vakatourayiwawo saka imimika chitonzwisisayo kuti ava vatozvipirawo kuti zvakaparwa nehama yedu regai titese tisadzise mupadzisa asi dai tongai akakagarapo mombe 20 shomo maitarisana naye zvanga zvichinyanya kuhwadza apa munoona chekuti ava vaitsipika vakatsipika paya zvakazotanga kudzoka kuna uyu kusvika akazototemewa takarasa mari hobho tichishupika kufamba nauyu ndo zvanga zvanyanya kuzondigumbura steri kuti taitorasa imwe mari imi muchizvivhara ndimi zvimwe zvacho mhepo isiri dzidza renya itsipikiwe vauzireri pakamwa hanzi chivataurirai kuti vazive mhepo isiri renya itsipikiwe imi mitetekera zvinhu zvitauwa moenda kuna vanhu vacho kwete kutsipika tikaenda kukomesa togona kudza ti 7 muzashomeka inyaya kuti vambotanga nekuti makatombozviziya makatomboziva handisi mazvo munhu wedu saka tototenda sekunu nekuti dzidzisawo kwamaita tasvigamuchira zvaka 7 zacho tangomirira mombe dzacho apa chifuna kuyamba chakukwasa ndodo yamupitana napazhwanga na mpepo iyo apa tiyaboipumuza izochemerawo tsogoro mpepo iyo kuyangizeni pana mapfupa aya muatenge mukaike pana sasita wache maike pana sasita wache ng'ombe kuzotina kupita mumusha mukayamba kutina ng'ombe kukamusha mukati maisa mapfupa mukufa pomwe mako hanzi zvino vazukuru vangu ananomeni ndada kuti ndichikutaurirai mubatsiri wandoda kukuitai nhau iye ada kuenda kumagumo ndichatuma muzukuru wangu panapa netumbe yangu wamuchasimuka naye imimi muri nemagariro amakaita imimi nemhepo iyo iya
yaJohn yosimuka netsumbe yangu kubva panapa kuenda pane bhodhi yake mumvura imomo. Kana matora bhodhi yake muchiisa mumusha moviga pakavigwa baba vake, nekuti makatanga matora mombe kuti muchiisa mumusha menyu mucharamba muchiteera mese. Saka chekutanga ndoda kuti ndikwanise kukubatsirai nemuzukuru wangu anichatuma panapa netsvimbo nemhepo iyoyo yokupai madirection kuenda pane mutumbi. Munotanga kuisa mutumbi mumusha ndokuti mozopiwa uripo wenyu. Mukunzwa mashoko andikutaura? Imo mwana Vhembe munafara? Ko imiwo kana Vhembe mune mashoko here? Mashoko atina. Robert. So inini ndine mashoko sekuru. Ida kuti wasarichengetera chigumbu mumwoyo. Kana tazosangana pasazooneka problem yekufungira munhu ugone kukwadza. Ida ngori munhu zviyananutse zvipere kuno kusekuru. Ini ndikona kuzviyananutsa kusvika pano mambomenyana museko. Hanzi inini ndinokwanisa kuzvinyevenusa. Kana kuyo kwamaita panapa kubva kwamabva iko kuti musvike panapa mamborwa here murodi? Aiwa atina. Nini chitokonza kuno? Nekuti ndiye ndichizviziva kuti nyaya idzi dzinenge dzakaipa dzinenge dzichida inini. Saka ini ndiye ndine mushonga waya ndine ndichitobata kuno. Kune vazukuru vangu vese vandinge ndakatuma kuti vanoshandisa mushonga yangu. Azvinda sekuru. Zvakanaka. Tirautenda sekuru pamazogona kutaura naJohn apa kuti anyevenutse mwoyo wake asaendese mwanasikana. Hongu makare kare ngozi dzairipwa mombe nekuperekedzwa zvakare nemwanasikana, asi nekuda kwemutemo yenyika nekuchengetedzawo kodzero dzemwanasikana hakusisina izvozvo. Makwanisa kutaura naye ngozi ikawedzera mombe pamusoro paizvozvo, zvichida dai yatowedzera kana dzimwe 10 dzaita kana 30. Tasevha mwanasikana uyu. Nekuti mwanasikana haana mhosva, hapana chaanenge achiziva, anenge aida kutozokurawo agodanana nemunhu anomuda agonoitwawo imba yake. Handiti mazvona dai matoti 30 sekuru pamwanasikana toti vanhu vanyatsoziva kuti mwanasikana ane kodzero dzake, asi ndatenda zvavo. Apa ndazvikushoni kuti iye wacho adapa paripa apa. Dai anga aripo mwana lechiro. Dai tari vari kutati. Manje nhasuno chandanyanyobatikana nacho ndadzwa tsitsi kuti iye wacho akauraya hapa. Asi ngadai akauraya aripo. Ndakwanisa muti kana mombe 200 chaidzo. Ichokwadi. Asi dambudziko rakavingawo vasiro akapara. Ichokwadi. Kana pari befara ndifuna ava panza pakonzo gati ramasi lichoma mkwara aitwa mtandangozi iyo mureva na Vhembe yese isambe mwanja na maso kutakarana kari mushamawo ateka timwe zvodavonera kuramba zvipita kutsogoro. Hanzi zvino zvandichaita vazukuru mataura kubva kune vamwe vasina mashoko kuzouya vamwe vakomenda nemafambiro aita dare renyu. Asi zvandoda kuti ndiite pane zvino zvinoda kuti pamuchabuda panapa ndine gate rangu randichada kuti riiswe apo randichaisa mushonga unonzi mutandangozi. Imimi mhuri yokwana Vhembe munofanira kugeza mushonga iyoyo kuti ngozi mweya wengozi uyo usaramba kwateerana neni. Kana kuna nangu wasara kumba munasambira na madzina. Hanzi kana kwangu ine vamwe vanga vasara kumba pamunenge muchigeza ipapo mushonga iyoyo munenge muchivataura nemazita avo kuti ndikugezerawo nhingi kuti asasangane nezvakati. Zvakanaka chisununguka. Tinotenda Hanzi avo vachatanga kusimuka izvezvi ndananomeni. Batamene dzinzare vamwe. Mulozeka. Imwe maona kani Ana zvawamaona nawe. apa takutandizana. Apa nhasi uno ndakwanisa kukubatsirai. Dai muri bobora pano mapinda kunango maiomeserewa. Zvekuti ngadai mamaenda kumwe pasiri panapa maiomeserwa. Ndoti ndikani ndidankonza kuti tisunungure musikana. Maiomeserwa nekuda kwokuti nhau iyi ndini ndakagadzira mushonga yokuti musikana agone kusunungurwa. Ungofara. Saka mankwara muchakonzera muchasamba muchipesipesi dzakara dabuda.
Saka zvino zvandichaita mushonga yenyu ichagadzirwa ndinoda kuti muigeze makuseni mambakwedza zuva risati rabuda. Mukunzwa mashoko aya? Ndinotenda vazukuru vangu. Ndinotenda vazukuru vangu, tinoona nenguva inoteera. Kuzagara kuchena kwakunze. Pena kana mukasafuna uzanditendawo, muzandipaira mafardo, fardo yanzomba. Mwera na fardo yache. Hanzi aiwa nekufamba kwenguva ndinoda kuti kana maakuzogutsikana nawo. Ndinotenda sekuru, mabhokisi yefish. Tichatenda muchangoti unoradzoka tichitenda sekuru. Nanga tiri vakaoma. Hanzi kwenyu kufishi kako. Kufishi. Kana kuenda unoona madzibaba kuti iwe tipe mombe dzedu. Wakativhara. Achavhuma mazita. Hauna kuona dhini yako kuti. Araramba kuchina. Akatokwadza. Atichika. Tengesa kale mombe zake nekasisira mombe zake. Andi dzedzina baya kudani. Saka ndikoni vanje. Nditenge kusupa yenyozo. Zvanzi pane munhu anezi iwe chibuda uyo futi nemhurenyu. Imani pakona gare pafuba, gare pasindara ina. Karinya. Zvanzi pamugere ipapo pane munhu wandiri kuona nezita riri kubuda riri kumhanya pagirazi rangu. Ndichitarisa munhu iyeye ane zita rechirudzi. Anonzi no muntu ambara chisenzi asi ndikangana muntu dzinakaitwa nomeni asi angachangati achoka piri. Hanzi munhu zita rakanonzi nomeni. Asi munhu ndichitarisa anotaura chirudzi. Zita rakanonzi nomeni. Arive nomeni. Iyo bora peyo. Amuka babashi. Simuka hako mzukuru wangu. Uri doni. Wakadi hako nomeni. Ndiyangana mombe wangu na mnanga muda kuchengerwa Joseph na George. Ndiani? Hanzi ndichitarisa kumashure kwako ndikuona zita riri kushedzwa Joseph na Ndiani na George. Ndiyangana vantu vari matwiza. Hanzi ndichitarisa vanhu ava vanenge matwiza. Wewe ndikuona mwana Zefia na Ndiani? Alozani Nevias. Asi ndingangana yofindirako ndingangana pana mtsetsa pana mnako muntu andikuona funa ngale imbapo asi ndingangana nini ndikudzangana na masipenyo asi muntu yakupezeka ndi padziko asi ndingangana kaita kana afira woro tofea. Hanzi saka chimirai makaita mugano paine space yakadai so ndichida kukumisa makadai so inhau yemunhu ariko ari pakati asi munhu awe adikira chitariso. Hanzi mirai makadai. Ime bwera no. Hanzi mudzokerayo. Iyo bwera. Iyo uya. Apa ndipanoona apa yofindirako. Hanzi yo chispedera. Apa ndipanoona pana muntu asipa. Hanzi pakati apa ndo pandiri kuona pane munhu Asi asipa. ndingangana muntu ndingangana pakati mboni John. Hanzi ndichitarisa munhu ndikutarisa ndikuona haasi kuwanika imi muri kudzengereka kumutsvaga asi munhu anga akaenda kunzvimbo inoita zvegoridhe munhu achinzi zita rake achinzi John Asi ndingangana dzina na John dzina ndepa wachi. Ndichitarisa zvakare pazita iroro rainaro iye John wachona wamuri kutsvaga harisi zita rake ega izita ranga riri rababa venyu baba vake mukunzwa mashoko aya. Imara bashi. Imi wakomana imi Nawo matwizi. hamusi matwenzi. Joseph na George. Joseph na George Bwanje. makandiva zikuru. Epa. Aba dakusirana abaitwa George. Hanzi akakusira imimi ndi John Achitadzwa oro. aita zvegoridhe. Tofea pana kavhutuluka kutamanga ati tofea ati kanyotsoso choso ati Hanzi ndichita kasoso ndikona bonza katsoso ndichitarisa pane zita riri kubuda kunzvimbo yapakapedzera kunzwa ari kuri kupasoso. ndakaramba ona Ndakura saka mazita mamwe akundinetsa kushedza. ndikayang'anangani indipata chisozi mazi. Hanzi ndichitarisa nhau iyoyo inondishungurudza zvakanyanya. Ukaona Zefia? Hanzi mukuona pane iyeyo Uchitoni? unodzani Nefias. Uyu amamamoa mazi. Nefias uyo anonwa doro zvakanyanyisa. Asi uyu amamamoa. Asi akanwa doro Nefias. Pana fazi yekusvika kuti mpepe kupata kwa uyu.
pane nguva yekuti akadhakwa kudaro pane mhepo iri kuzombata iye akadhakwa achicheza kuti ndine John achitaura kuti ini ndini John. tangwai nawo kundiyangana Isei musiri kunditsvaga sei musiri kunditsvagawo kuti ndiri papi. imwe nanzero dzenyu maana magore nawo kumpesa Imimi nepfungwa dzenyu mukurama maane makore akawanda muchimutsvaga musiri kumuona. mpepo ikacheza kuti ine ndokoni mukandiyangana ukasoso Mhepo yakabuda paari nefyasu ichitaura kuti inini enda munonditsvaga kunzvimbo inonzi Kasoso. asi mudapita muri kumpesa Asi makaendako kuKasoso kuya hamuna kumuona ine. apa masofieri nakushishitiri Apa matambura zvakanyanya-nyanya muchitsvaga muchitenderera nzvimbo dzakasiyana-siyana. kuti mukagumana naye papone Muchitambura muchitsvaga kuti mukasangane naye papi. siri ndokoni wazungurana ndoto fara nifuna kucheza munangogona kudzinyera kana kugwa Hanzi enda nawo utendere kwaari netsvimbo iyoyo. Shoko ratoda kutaura rinogona kuwavhundutsa vanogona kutodonha. kana muna kudzinyera Kana mukuzvimamira chaivo chaivo. pano tifana kuona mutudzi pano Pano hatifaniri kuona tsvina panapa. takwegura ife mutudzi mwana wang'ono Takura hachichafaniri kuona tsvina ndevana vadiki. Vanotambira vadiki ndokwanisa. zukurekatari mani chamanga mbura mako Tendereka 3 tone chop chop. udzizemwete 1 Ndikudzungaira nhai ishiri. uzamarizana pakati pana adasoyeka Hanzi ozopedzisira nepakati pane akashayika wacho. chima papo yo Chimira ipapo iyo. Ameno pamudziyo. adzukuru sebenza hapa umpesi John. John adafise John akafa. Hanzi musanyanyuramba muchitsvaga henyu. John akafa. Musatsvage muchifunga kuti mupenyu. Avakadhakiriwa. Zvinorwadza mwoyo. ndikayangana mane trash anoshi zvinyangana Hanzi zvinorwadza mwoyo nekuda kwokuti ndichitarisa maane nguva refu, maane makore 3 muchimutsvaga. imwe maikumbuka nzeri kuti uyu ndimowa Hanzi mimi mupfungwa dzenyu mamusingateerere panguva pashoko paitaura mashoko iyoyo akadhakwa muchitaura kuti awa ndezvake zvekudhakwa. yangana adatemwa mbadza yangana bazi Tarisa kana pahuma pake akatemwa nedemo, harisi demo here rine masticha nemo nenhau yewawa. saba imwe ngotara mbocheza kuti ndimowa Hanzi ndosaka mamuchingomuiginowa muchitaura kuti aiwa. ene ndikayangana iwe nomeni Hanzi ndichitarisa iwo nomeni. uyu urapashi wamfuna kwene kwaenda pamtima wangu Ndichitarisa iwo kunyanya iwo nomeni. John waimuda zvakanyanya. apa ndikayangana mama adafiriseri kare kare
John ndo baba wako John wacho adafiriseri uyu amai akaitwa Ana adafiriseri kare ndichitarisa Ana itwa Ana foya rini ndichitarisa mai vakafa vaidzi Ana zvakare baba vako John sazita waJohn akashayika vese vakafa. apa ine ndifuna kuyambizana kuti ine ndine Tasu ndiri murume mukuru chandingoda kuti ndikuratidze vazukuru vangu ndinoda kuti ndikuratidze kuti inini ndini ndinoitwa Tasu wacho ndiri murume mukuru vanhu vakuru atichada kutamba nemhuru zvaari batari makuru anotoda madhonza makuru ingani ya rabaza ilipata isoni mazi nawe vazukuru vangu vamira apa inondinzisatsitsi zvakanyanya iri munzeve tekuru machoka nyambando mabva kunyambando eba ndikangana murwana wakumui so ine mtima wangu ndiwa mazi nangani yanokuyangana pasipecho hanzi ndichitarisa zvakare mutori vana vekumusha kwangu kuMozambique uko saka nhau yenyu iri kundishungurudza zvakanyanya iri kubuda paglazi apa nekuti muri vana vekumusha kwangu unofara muri kunza mashoko aya so kana ndakuuzani lero asi nhau ino yandakutaurirai nhasi kana naye mutima mangu ndoda kuti mugare nayo mumwoyo menyu ndifuna kukonza munhu adaita zvindizvi chandiri kuda ndoda kuti ndigadzire munhu akauraya munhu munhu wakwana kugara munhu anogara kwenyu kwamunogara ikoko unofara ndikunza mashoko aya pepo ndifuna kuti ipate kumweneka chiro adachita zvindizvi abwere pano ndizamutsudzura ndoti mudzori ndikona chito akataka kubwera izvi ndikuti yes ndikuratidze vazukuru vangu ndosaka ndaimba kambo kekuti ndiri Tasu munhu mukuru ndinoda kuti ndigadzire mishonga yangu yekuti ishedze mhepo imutse mhepo iyo mhepo iyo yonotinha munhu akauraya munhu iyeye ouya panapa otaura nyaya dzake ndinofanira kumusunungura dhini akaregedza kuuya glazi ro ndakuripwanya machira ndakumapisa kana glazi kana kutoritira tsvina chaiko chaiko hanzi kana ndaitadza nhau iyoyo glazi rakutoitirwa tsvina kana machira kumapisa ukona kana funa kubuza muntu John aita zvaoro hanzi munhu ainzi John aita zvegoridhe adapita pasi akaenda pasi adapenya mukuteteri akawana goridhe rakakura kudai munyara dombo auchoka naro kunja akubuda naro kunze kubva mugomba ndovapaiwa ndobva aurayiwa naro achibva mugomba ndovakandwa mumazi muZambezi ndobva akatorwa akaendwa naye muna Zambezi akandwa mumvura apa kana muyangana rini kana makamutarisa muchakwanisa kumuona adayewa nyangovo akatodyiwa negarwe nemakaro unofara mukunza mashoko ndikayangana mudapita kunango aprofita atangana yango nyabeza achirewa na dzavo na chani asipatiwe zvidabuda For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.